totoridza pito poko zvitosvika ningi vari pano havana kutoriwa. Ndo patoti paita maaccident pese kasira kurumidzai kutora hama dzenyu nekuti isu ndo mabasa edu imomo. Handiti kaunta mari ino yegamumba une tavern, une business, une basa rese raunonga uri, unonga une mari inopinda chete. Sei ng'anga zhinji dzisina mari. Okay, inana business. Ndaenda koita njuzu dzangu dzakasiyana-siyana. Ndauya nadzo, ndadziunganidza mumba. Uyu ndi malamba kupikwa. Tikatotuma uyu kuti malamba kupikwa basa ndirako. Ndiye basa guru, ndiye mukumana mukuru uyu. Wochi ndakabata ichi. Ndikakwanisa kukwira chino ichi muusiku ndienda kobuda Mozambique. Kana munhu iye akati ini ndakabatwa kuhospital kuti ndine cancer, toda kuziva kuti cancer yako yano mazuva mangani waibatwa. Nditokwastola yakatanga last year, tinomupa mushonga kuti aimwe per year, 1 year. Mavisa asi kubuda vanhu ivavo ndinotenda, ndinotana namazita avo, ndinotenda kuti ndakaita munangiro dzangu, mavisa avo akabuda.